muri yeZimbabwe ndauya panapa ndine nyaya ndasangana nayo irunzi President Emerson Mnangagwa is appointed top-ranked banker John Mushayavanhu as the new governor of Central Bank almost a month before the end of John Mangudya's term of office. Mangudya ndova kumbobuda chitaura kunzi patiri kupinda muna meya pababa muchinge munofana kunge basa renyu matosiya panzi April May papa ndikwanzi munofana kunge matosiya ningirikini notice yakapuwa yemu office because nguwa yavo yekunzi yemu office yakwana so pa iko zvino zvikapiwa John Mushayavanhu ndiye achange ava governor weZimbabwe tiri panguva yatiri inei nguva yekumhanyisana kwemari ngati nguva yekupupuruka kwema-US nguva yekupupurutsana kwe-ZIM-dollar ne-US zviri kurovana zvisingaite ndo pasituation yatiri kwezvinezvi RTGS yatinenge riri pama1 so vanoenda kumbotry kuisawo mumwe governor kuti pamwe zvichida zvinogona kufamba zvichida zvinogona kungoitawo change because vakomana ava ndo matop ranked banker aiwa mabenga manyama so pamboiswa kuti pamboonekwa kuti pamwe zvichida vanogona kungoitika solution kana kuti imwe plan B inogona kuitika asi vanhu veZimbabwe vanenge vachingoti zvekuzoisa magovernor machinchinya zvinobasa as long as economy yenyu mimi yakadhakwa hanzi economy yenyu inofanira kutanga yaita skillful zvinhu zvemari izvi anenge ama small zvinozongobalanza zvega nekuti governor hasiri anobalanza mari matauriro anenge achingoita vanhu muri yeZimbabwe am ngenyaya yemetizheni munozviziva kuti inini ndinoweka nyaya semets ndenge ndangoya pano kuti timboonesana muchindiudzawo kuti muri kuionawo sei nyaya yekuchinjwa kwagovernor. Do you think kuti ine zvaichacontributa here pakuti mari yenyika iite stable?